Hey, Magadi. Good afternoon, good morning, Manirakanaka, wherever you are. This is Mad Minox. Anyways, I just came from my review today on the 17th of August from my plaster. This is my thing for the hospital. Kanausinaga Dr. Akone. But anyways, Dr. At that X-ray. Zazanzina doctor to go to Bishop plaster, but I would rather you go for the full 3 months. Saka plaster in the knife for 7 weeks so far. Saka and it 6 more weeks. So my next review is on the 28th of September. As it's healing, but it's healing slowly because the fracture yakaitika plus bone grafting yakaitwa yacho. You know that time, like I said, wakabisa bones pangu akaisa pa kati pechigunu, but then about this a screw. Saka healing process yacho iri kufamba zvishoma pasi kunyatsopora bo, but akutaura kuti pari kubatana. Anditaura kuti muvha wezvigunwe izvi zvinomuvha kana ichi chinomuvha ukuchiona pandakaitwa operation chandisingamuvhe ichi. So yani tsvina zvayo and iri kuvava. Mumwe munhu anogona kufunga kuti haisi kuvava, iri kuvava. I use this small little thing ndokandopinza mukati vanatanga kukwenya Hwezha. Aka kana kanoshandiswa maruva, you know. Akunditaura kuti hakuvava kuna basa. Trust the process. Chikuru kuita sei kupona, because your health is wealth. So ndamuona Dr. wangu anonzi Dr. Holman is a specialist my hand fracture, especially wrists. Also kune ma-specialist akasiyana, kune veroko kapanda pakati peroko apa nekuma elbow nechichi, but uyu is a specialist for the wrists. Saka antonitaura kuti don't worry, the X-ray is looking fine. You're a soldier. But I'm not a soldier. I'm not a trained soldier. Saka mafanizana ngichitoitawo zvangwai. Saka nongomirira musi wa 20 September. Aba ndaonekana nesi futi ne-X-ray ndatwa nesi ne-X-ray nevamwe vanhu. So pandapedza kutaura nadoctor andibvunza kuti pane zvauri kuda here. Hana mutaura kuti hapana chandiri kuda. Andibvunza my financial position, angoti iri bo, you know, vanenge vada kunzwa tumwe tunhu tusina nebasa rese, but I'm good, you know, as long as I can survive. And a couple guys, you know, vari muToronto muno, and they are Zimbabweans. One guy named Joseph. Akambotibatsira one time akatengera lunch. That was, you know, nice. And I have a next dude met this past weekend and tengera beer, you know. And I got, you know, my nephew, friend,
You know, anouya achindiona every week or two, anouya achindiona achita make sure kuti I'm okay. One time I had sink yakaflooda because next door neighbor akashandisa washing machine. My apartment had no garamvums on my washing machine, and I can do in the mop, and so everything is good. And I have people checking on me, both per internet, nevanhu vari muno muToronto. You know, makalls akawandisa, my messages horrible. You know, thanks very much for looking out for Minox. You know, mumwe munhu anotoshaya munhu anotomutarisa kutounzwa kuti ari sei, but thanks for the love from everybody, because that's all I need right now. Because it's going to take a while. Like I said, it's another 6 weeks. Kugeza karate, you know, ndogeza nchimbojamba chichi aukwanisi kugeza every day kane nezvandiri izvi, because mvura inokwanisa kupinda nekuku. There's a plastic, the plastic rangu randinaro randinoisa kuti plaster isatote, because this plaster is actually made out fiberglass, and ichi socks ichi ndio chakatanga chinoita kuti usanyanyosvuka, usanyanyowaiwa. Pakati pesocks neplaster pane donje. But that's the update. 28th of August. Ndopandazoona paadmin ndovanditaurira ndapiwa, doctor anobva kutambidza file yako yese, umboenda paadmin pamain desk uchibhuka appointment yake. Ndopandazotaura unzi hachi una 28th of August for the removal of plaster, kunokwanoti cast, kubviswa cast, and ne x-ray. Saka hopefully ndakabviswa vaise imwe, because pandaifungidzira kuti ndichabviswa nchiswa imwe, havana kudaro, vangoita x-ray. That was 5 weeks ago. But apa nhasi munhu anoisa plaster atombotaura nadoctor kuti tobvisa toisa imwe zvakanzi ano zvinokanganisa healing process inogona kumuvha mbiro, you know, operation inogona kumuvha mbichano. Yes, doctor andibvunza kuti paipi pari sei, ndakati pakahila kudhara, masitichi akabviswa. You know, although sometimes panoita kakurwadza, because pakachekwa pacho it's almost about 6 to 8 inches. Ndo pakachekwa panyama. But kwavakatora hip, vatotanga vakatora hip kumberi, but they actually took it from the side. So ndakarara neside iroro, panoita kakurwadza mbichana, but it's life, you know what I mean? As long as I'm breathing and I'm okay. So anyways, family and friends, no, good looking out. Like the doctor says, trust the process. You know, as long as you're breathing, you're walking, you're eating, you have a place to stay, you're good, Godfrey, you're good. Godfrey is my real name. The Minox and the Shema Street is. But anyways, takaenda murudo. Thanks very much. Like I said, kune vanondifonera, vanotumira ma messages.
brethren akanditengera lunch, and the other brethren anouya lunch sometimes, you know. I try to check on me and think beer and whatnot. Nchikurowa hangu ma painkillers nchikurowa, but I try not to kuarova it regular, because before you know it, ndopedzera addicted. Ndakazoita addicted manje, ndinoda kutopedzera ndakubudira kana kumutoriro. Inandorove mutoriro zvangu, ndoziva vanhu vanorova mutoriro inandorove. Saka ndotry to minimize my painkillers, because I know the effects of my painkillers. Pandakachoka msipa, I had how many staples? I had 64 staples muhuro, ndakabviswa imwe bonzo futi ku right hand side, but kumagaro. And I was in a halo, like it's a metal cage, for like 3 months. Saka, you know, these things it's not new. And I went for therapy for like 2.5 years, and this was the therapy how long iroko rangari rinomborwadza zvaro, but doctor angonitaura kuti don't use it too much. But right now I don't have no choice. This is the only active hand andinayo. Saka ndaenda kumagrocery sometimes, you know, I gotta carry groceries. Sometimes nomboita kakurwadzawo futi, but I know kuti panenda kushandisa maoko angu atu naenda bo. Aiziya, no, thank God kuti ndichiri nawo maoko acho, because vamwe vatorina maoko acho. You understand? Vamwe vakaamputatwa maoko. I've seen one guy wandakaona last time pandakaenda about 6 weeks ago, akaamputatwa ruoko rwake because anga kuita infection. So I don't think I'm getting an infection, because dynachita infection ndababvisa plaster, but iye akaita infection. Saka ndamuona nhasi ndakatomubvunza kuti what happened, ko hausina nzondora rakaenda kupi zondo? Zvakanzi I had an infection plus anenge ane kakensa mheno zvanga achingotaura, but and then I have everything with me, you know what I mean? Anyways, one love to everybody, and always give thanks and praises to the Most High. You know, your guide every time. See you on the 28th of September. One love. Peace out.